video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto pamushika kana kombi haikwire ingave bepa yakashota haikwire dzine serotepi dzakaboka hadzikwire topa 1 mari kuti iwewe ukwire uchida kukwira waimisa haimire nyange ikamira waimisa ukwire isa mari inoita kuti iwe ukwire yamane isongo inodiwa nevanhu mundara zvekudara haisi too raw here maybe vakomana vakavhunduka vati this is too raw. Oh, this is too raw. This is too raw. Unombotangura zvazvenzera kuti unonda too raw. Correct no music iri kubudiswe kunzi garo rinobatwa ipapo machangs irenza anobatwa magaro eshiri raito rwanda andibona yoyo andibona mdara ati magaro ehwiza iyo remunhu andika saka yoyo hapana mziyano. It's the same. Boss Bele. It's the same. Yeah. It's the same thing. Ndaita nezvakuitwa. Saka tine zvimwe zvatakaita zvakaopposwa. Sevanhu vaitanga kuita chinhu chasa chakuzikanwa. But nhasi unowanika chakuitwa nevanhu chakudiwa. Nezvazoitwa naningi zvakudiwa. Asi patakazvita zvakanzi yawe manyadzira. So ngembona dala ipisimbo flavor kumkum. Yeah man. Hey, good. Thanks very much. It's that same rhythm. Thanks very much, my way. What are the guys? It's same rhythm. Good example. Angwe pato na ngwari da mnyama mfano. Wan jengera kubani bagira. Yeah. Mwana mdara. Simple flavor. Exactly. Kumkum. Anduko na maji. Saka atoona. Lalo vane munyama here kana kutoti chii manje bozi nduza vanguda kubatanidza nyaya dzachona kuti chii chaizvo chanyatsoitika nevakomana ndandikuona kudaizvo ndari sad reality yanda kutaura nezvayo inini sanamba kutaura kuti Lalo I can't say that I'm a Christian. I'm not a Christian. I'm a spiritual person. I believe in spirit, and I believe in Holy Spirit. I believe in every spirit that is holy. Even the media, the ancestors, I believe in them. Saka indara and miswe. Pawanu vesa kandi misa nini. Avana kundi misa nesimba ravo. Vanofana kuti vakaona mari andika. Dakuva direct. Kune munhu aindimisa aita kuti vahwine pakundimisa nda vanofana kutotengera tete vangu mazambia chikafu kama katetezi kangu nekabamukuru kangu izvo vanofana kutotengera mamusi vaneva bcause ndo vanhu vakaita kuti vanhu vandihwine vanofana kutovatenda podai vanhu vasina kundimisa katetezi nekabamukuru ayo Lalo akasikafamisika asafamisika ungamdara. So it's sad reality, it's personal and it pains me a lot. With these two bastards, don't miss a money flow yangu, and don't miss a success yangu. Vakatoisa mungu ari mbodoro ngomdara. Don't fight and deny. Don't battle. Wakatiza mwari. Ande saka sabotage zako zana atishande mdara zaka indoswa. Ni wana ndokutaurira. They are one of my they are my worst enemies. And to the live and about ndo maisa vanhu vanobuza. Vanhu ndo ina saka nanya kupamjando to manyisa. Zvekutodaro zvekuti waiza ndo vanhu vakandimisa mdara. Andakumiswa nemunhu. But I believe in the Most High. Okay. Mwari angataura achinipa word kuti Lalo unoti chi. You are being tested. Andika simba. Persecution inotoya
before usati waitwa mambo. Persecution comes before inauguration. Andona. Saka ndo zvandiri kufesa, ndiri kufesa ma-challenges akawanda mulife ekuti some of the things zvaimbwana Jalava it even relates to me. Anda bhuku raJalava nebhuku rangu akatofanana. Zvimwe zvaichema nazvo ndozvandotochemona. Man, I pray for a prophet to come to deliver me from this bondage. Topic dance. Can you say dance is spiritual or music is spiritual? Yes. Yes. And I can't just say spiritual only. Music is personal. It's physical. It's even sexual. And to the level you can only scan without recorder. Or sell aso or slot for you to be the rhythm. Going to go forward. It's sexual. But spirit level now. I'm also a spiritual person. I believe in spirit. I'm spirit yake. I don't believe in I. Remember kuti wewe kwa America right now. Awufa rise wewe usiri Illuminati. And either muroi kanda usi. Kanda unamata Mwari. And so life is spiritual. Dance is spiritual. Because ndara dance makutengwa makombi, makutengwa mota. Pano paweromba udara utengashi. Ndatenga makombi nemota. Zvakutengwa nemangoma kamera. Saka zvakutobatwa. Vanhu vatone tsotso. Vanhu vane matombo. Vanhu vane chimo homwe. But inini manyisa Lalo manje ndobelieve manje ndosimbisa munhu ane tombo rake ane tsotso dzake. Because aita chake ndiani? Tomba rume. Ukuita mhuri yako mudara. Ukanotora nyoka kuti uri good for you. Unzwa? Handikublame. Because who am I to judge? Mwari ndiwo vanojudge vanhu. Anditi. Kokane nini ndikada kushora nyoka yemunhu nhasi. Kumangwana ndikazoona ndakuchembera ndikuidawe. Andaona manje. Sema moto repo manamba akazi maro. Asi maro akazoona. Ndazva. Saka dance that is not spiritual. All right. Ina ninyaro taura. Hapana ndonozora ma-artist ese. Hapana asina kaki. Hapana asina kaki. Idikai nakwika. Bo. Kone dombo. Kana une bute. Kana une banda. Kana uri musatanist. Kana uchingona mato mapentecostal. Kana uchiri catholic. Izvozvo. Asi kana ungori munhu chete hauna uroye, hauna Mwari, hauna gwenzi, hauna tombo, hauna chii, haunonyepa. You will never make it in life. Ndochokwadi. Ndochokwadi chizere mudara. You will never make it in life kana usina chaonacho. Saka uri kuti munhu anofanira kunge yakamira samunhu. Because life is spiritual mudara. Even for you to be a politician, you don't open a parliament iwewe. Umirire vanhu 2000 vachiteerera zvaunotaura iwewe. Usina kana munachisi. Tonzwei zvaunotaura. Otinzwei. Utaura kuti chija utaura. Ana mudara. Saka toona kugwanda vanhu vakuwanda mudara. Anongowanda nezita raJesu. Andika. But andinoona wasukana chibado rangu. Ende andakukunyara. Andakurwanisa pakamera ndika. Zvoda kutosvika ndika. Pane umwe mupeso wangu anogara nenheko yake ndika. Ndatomudi ndipo tomborowa 2 masnips andika. I'm a black man. I'm proud of my culture. Yeah man. Handika. Ndatomborowa 2 masnips andika. It's good. Ndanyebero ndara. Kuti vanhu havaite chivanhu munharaunda vanoita semudara. Hapana munhu asina kugadzirwa nhova. Handizvo. Pana munhu asina kugadzirwa nhova. Hapana munhu asina kugeza bute kana asina kumbopfungaidza mbama avo kana mai vako kana baba vanyu. Saka takusaladhiza panze. Takunyeperana but everything in life is spiritual. Up to the pastor. Spiritual. Saka dansawo kumatisa anonzi enika nemushonga. Ngavadyi kana akadya ngadye. Kana tonowedzera ungara. Because it's all about power. The power comes with power. Do you think that society, understand the dance of chi? I know that dance
it's a culture yatakatora kuJamaica. That's where it originated. And our local culture, does it allow us to practice what? Dance here in Zimbabwe. Titora in its all forms. In its all forms, yes. So now zvekutambudza zvegun culture, sex, drugs and all that. Yes. Right. Society mbara yada kutaura nezvayo. Red dot nemadhara ma-elders edu isusu. Ane ma-50 years anorova dombo. Ndo imwe topic kunetsa mugeto. Dombo rotorohwa. Remember kuti mudhara vanhu vakatamba shabarongi. Anditika kuma 90s. Ndo vava nababa vedu. Those niggas were my badmans. Ingatori mabadman ndo atowana sekuru ande. Akatori mabadman aitorwa dombo waito akutorwa dombo ande. Pozi kudhara kwacho kuti waito baje vaitorova. Saka right now iwe imagine yototi munhu anenge kuti munhu akatamba shabarongi ande. Asekuru anotsura mwana chii bedroom bully wautsurani iwe sekuru wacho utori bias utori neskanki muhomwe saka unoudza mwana kuti chii saka you see now kuti zvachinja society yamukutaura mudhara ndeiyaiyena gogo and the society the bigger heads now ndo amadhara edu kuti akutorwa skanki akutoita sei mudhara mimi in the next 10 years mwana wenyanenge akutonyengani musikana podzepodza ato baba unomutaura kuti chii unotere mwana wako akataura wedre kuti akazimba songa kuti bebi pabari pagaro obva kuti wanyatsira izvo zvito zvawairekodha zvaukutodzire kuti tichitaura zvaunoziva zvawaitoita saka society yedu isusu ndeye mabadman haisisina vana mama vaya vataifungidzira vanatete hakusina vanatete vaya hakusina kwatone imwe society yekutoti vanhu vatikadzidza navo isusu ndo vatowana amai vatone vana vamwe vato magrade 2 magrade 3 saka vanhu vanotoda lakalaka vanhu vanotoda zvekutonakidzwa saka dancehall right now can accommodate its culture in all forms because we have the listeners, we have the doers, we have vanhu vacho vakafanana nesu sema elders edu saka tinavo indakudzana ndebhemi but akasendri mutsvene ndoswera nemasmokers swera navo ndotazi vachidhakwa nezvavanoda ndichidhakwa nezvanoda hazvirambidzwe saka mudhara culture yedu tazokuona ma-raw songs akuita mahits ichasvika nguva yekuti zvavano kuJamaica kudhara Sean Paul akaita king of dancehall, Biniman king of dancehall because vaimba kuti baby wine andika wine baby chichandika but wine opeya Sean Paul there comes the teacher now teacher hachato wine katewa kutokuta zveraga mafini kuti because katewa hasi kunokuti I love you akutongoti ndabvisa bhurugwa izvezvi akutodyira mutoireti zvakutotakura si kwatooneka uchiyacho manje hachita zvaSean Paul zvote miss chichi I love you katewa tonemwe love yes it's love yekuti I love you it's love sex is love it's part of love saka ona kuchinja kweta zvinhu zvacho kuAmerica it's the same watera mawedzi avo mafuck words akawandisa music yavo but tinotomaridza paredio song yekunzi fuck you naJay-Z just because ndi Jay-Z at fuck you ukwanisa kuridza hauswi censor but inini Lalo ndati fuck you ndozi maiwe ndilalo anyadzisira vatanga vanhu vayo handikuona ndara vatanga vazoti madhiki vatikuona ndara asi zvaitikana naSean Paul mukuteerera zvaitikana nakatiwa mukuteerera asi zvaitikana neni hamuda hamusoda kuteerera munonditsura waiziva munonditsura alright ati yedu inonzi dancehall kuhoo kwatetiri uku mudhara kubhawa kunoitweko mudhara that's why see mashows ese andinoita ina ndoperforma kana nguva yaLalo yeperforma yasvika vanozviziva kuti Lalo is full of energy ende ndoponda nouraya mudhara but then the tune after tune saka maona utonga kuredio uya kubhawa hane mari iri kubhawa uya kubhawa uya ufe kubhawa ndokune mari haisi kuredio because hapana pekuti tikupiwa mari kuredio irekedzi kutongoenda mari iri kubhawa
Senda kauraya nombhawa ni murizobha wani makwanda lada kuno. Wow. Zimdancehall stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebhi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero patv zvinotangira mugeto